Oyo, salibonani, welcome to Zim Reality ITV Magadi Mbune Zimbabwe. Welcome pana pamunosangana Baba Jaden and Jordan wachikupakure ma latest anenga chitika wachikupakure zvinenge zvichipisa muma streets. Nyandine pana pande imwenya andifinwe andibhowa andirwadza zvisingaite nangoti sedota tu ngenguva tidzowano veZim Reality ITV kuti waono zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe, zvikuitika kumanesi edu panonge mukadzi zvaita abva anza aenda pachipatara akunzi aende kuhospital but asati abuda asati amenda kure abva zvarira munzira zviri bwe manesi matizangobatsirawo munhu wati nhumbu ichinjitendera zvokuti manangona kufa but still anonga achita mafanizi anze munhu mwana akatopa dhuze but manesi angoti ngaangopfuurire chete zvona zvinhu zviri bwe zvoita kuti munhu azvarire munzira amana nangu zvekutora zvakawanza nyaya yandifinura nyaya yandibhowa zvino singaite kuti ama sometimes ngatingokoshese upenyu hwevanhu ngatikoshese upenyu hwevanhu kudaika even mari chaiyo saka dakukwadza vhidhiyo racho mobva mangozvionerewo mega handakuzvifarira unozviitirwa mumangwana zvinhu izvi this is wrong anga asisatombogone musikana uyo anga akubhilidza uyu 6 centimeters munhu onzi ngaaende kwaRoyal Hospital because mupfupi. This is wrong. Ndazuma ndakazuma izvezvi panze pane mhepo ende ndiri kutodedera mufunge paidhipi panapa ndo patiri pana saka toti tauya kuchipatara kuzoitei kana zvakadai ngasunungukire padhore chipagedhi rechipatara gedhi aiwa kaatombopinda mukati kauyu atombopinda mukati zvazvite muchataura zvenyu aiwa ndinofunga mangozvionawo kuti amanaka mwana ariko kudenga saka manesi anga achirambira achikwanisa kuzvara murodhi achitobva atobudisa mwana wacho zvakanaka manesi anga achirambira manesi sometimes mamwe wacho maluminati chaiwo unoshaisa kuti zvikufamba sei but still ndongondikuvatidzewo ndingokuonesewo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kuti chinyakare chedu rudo rwakamoti rwakaita kupi kana kuti yatime tisingaende kuchechi here kana kuti chi handichazivi zvangu but zvinondifadza. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiri pachivhitivhiti tinopisa chivhitivhiti cheZim Reality ITV chatinongova ma latest.